Muri Zimbabwe amukana sengezo Tshabangu achizofumurwa manje. Kuti vamwe vasikanyasi kuziva influence yakaita kana kuinfiltrate kwakaita asi muzara nhasi aiwa ochizonyasa kuparurwa onyasa kufumurwa sezvakaita. Saka mina mashoko abuda aiwa ndokurudzira kuti for subscriber ulike utina on the bell icon. Pamuchana mabdits andokupa pano paZim News Live. Not the news hoax vanosvika vachinyora pamusoro pasengezo Tshabangu vanyora vachiti since you're hoping ZANU-PF to get a 2/3 parliamentary majority in the House of Assembly while undermining democracy. Self-proclaimed opposition CCc Secretary General Sengezo Tshabangu, now a senator through the back door, has been basking in the vainglory of recalls of elected MPs, senators and councillors as well as mayors. 3 days ago, Tshabangu was gleefully rubbing shoulders with Mnangagwa at the official commissioning of the Pupu Beto National Monument in Lupane. Though mashukano yapanapa achitwa zvinzi aiwa Sengezo Tshabangu aka-infiltrate zvakaboha vanhu zvisingatomboite. Muri Zimbabwe mashoko aya yakaya mashoko makukutu noti vabva vanyasi kunanga nemo vanyasi kutaura zvanyanyisirwa naSengezo Tshabangu. Sachimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya aitogwa nethe news hoax. Pinda mucomment section wedu saka no subscribe ulike uchinotira all the bell icon. Tamuchana mabdits andokupa pano paZim News Live.